gandirye ndorga nerivo papa bhori papa right kati vantu vakamira sei pana doro wandingori one out munyunga mupeta gwere nokuti muchigairo usina kugaiwa zvakanaka newana edimo uchengete mhuri yese ona kana ndapauza rezvakanaka newana ndapauza rezvakanaka apa ndo pane mushana wekuti manje chee chazara nemagetsi ari kunetsa apa ndiye ndatopedzera yese apa ndienda kutongogara nacho padhuze papa kweunondichapura kai tsano atine shuga hawo ndendopiwa namadhamu tsano iwe ukutocha matii it's okay but tsano noma kutorwa chimba tsano urwa chimba kwaida chika geto wewe wakutadya chapera here siya chingwa chemunhu chawakeza chingwa ndeza ushuga mu haisa ndionotenga shuga panapa hapana kana chaunotenga panapa asi basa rekukara rekuruta tenga chikafu. Do you think I'm not stupid in it? saka tsano muda rubenjera saka muri mwandorambidza kurongedza zvinhu zvakanaka pateni aripopa mudete makerero tipinde ndikutongotaura zvangu ndokutebura tsano chachapera rechimwa dza ona ndi Jesu vanorarama ona ndi Jesu ndopamba panapa nzvadzi utitambire zvakanaka tete Tambireko naye kare kurova gara patete emakore hatiriko musagare kusitovu kane magarirawo inansidazogareni hamsa kugara ndatumira zvangu diko naatete maiguru makadiko tiriko kwakadikwa mama kwatabva kutsvene kokurova vanzi chiko naatete tiriko zviri kumusha uko handambi kuuya tichauya mari tete zvichaita mukadzi wako tasikazvamasikazi anogara tingochema nhau yemari uyu kauyu bhajet dzakawanda mari atete inzwai zvarutaura vajaira ngoga chikoti ndine problem mari dzikunetsa atete munombomutizawo mumbuyo ukatombubuya mukatodaro hamune matogona mumboita kutitumira kamukadzi wenyu kamai patinongonaiwa pa ndinokutumira aiwa mune matogona tete iwe nguva dziri kuita uona ti maipi uyu munhu asi kugara chikuitika ndechekuti ndatomuburitsa bhazi ari kufanira kuenda ari kufura ndikwana mamako kana mutotozomukidza pamushikashika saka mari iyi ndoti mari iyi imwana yeschool fees yaplate chiwapakawo tase kupfura zvaone kuna mama wapa aona kuti zvinenge tatoitika nyore zvatonyore manje mari randaishandisa kabapride unogoshandisa mari yemwana wechikoro vanziwo bapride zvazvina kumira musha tsano venyu vauya zvinhu zvabuditswa panze narendrod ndivanda tichisano kubata isezvo tsano venyu asati vauya mozotikavha kana maita semawana mari nyamene kwanzwa wakaita chipisiwo ikuko sanga chiri vari kupiwa uchiswera mangwana ndozobva ndazokupai mari yenyu ndozovadaro tsano basa refoni ka daiwandifonirawo namudzimai wangu unondifonirawo ndiudza baba mwana tsano vauya this and that foni yakadzima musiro wamangoita kuseni yakadzima iyi haina kana moto iyi maita ndite sei zvinhu ndizvokuwirana pamba vagara bapride musete hasha vagara kubva kuseni vakangogara ezosvika nguva idzono matiri muri kudzoka mai manje na10 tete vachiti ndiri kudzoka na10 chikafu chavo izvo chirimo chekuseni ezvo tatobika chemasikati adobika chemanheru vachiti kudzoka manje tsano ndopa vasvika hanzvadzi yangu yandinosira ndobva vasvika kati ona hanzvadzi kumba kwatera se kwatobuditsawo zvinhu chi panze narendrod kati se hanzvadzi yangu handingamurase mwana wamai vangu ndobva ndatora mari yemva ndaita se ndobva ndamupa ndakati chibhadhara kule kursi anokona kundidisturba business kono business yakule anokona kukula business yangu business yakule kule mbuya vakauya vade kuona nevabina wakauya pano ndindakurana business mfanana ndokatorana musika ndio business yakule yakusota aiwa zvinogudzwa iri kule ka the business rangu nditofunga kuda kuita inini sekuruka namuya ndirova sekuru ndofunga kuti kana ndikatengesa kana mafeti kuku chacho akatosema mari $251
250 kokana munhu asina 250 asina coin asina coin kasi ya coin ndotanga ndaruma ndoruma munhu asina mari yakakwana ndoruma ndafuna business but business racho manji akufaya rogona kufaya but chinhuwanda ndogona uri kundinesa mabusiness ipapo because ka vanhu vamwe ndotengesereka vamwe ndotengesa varungu vamwe mandevele vamwe makaranga but chimwe zvese chimwe chikaranga it's not problem but panoti chindevele apo kasekuru ndo panoafari kundinesa sekuru haya sana mandevele kubatodaiso uchaende uchindevele uchaende unotengesera kumanzvimbo emandevele aiwa mandevele ndowane mari apa chindevele chondiro anti-clockwise direction ndochaonora sei kule ndimotonga utombotizivisa chindevele makapogara kubulawayo mina kubulawayo pane vanozondinetsa kule ngilese kana ini ndine mafetikuku angu ndakabata ndiri kuno mundevele anonga ari ku ndode kumudana kuti uya kuno ndoti kudii ndode kumuti uya kuno ndoti mundevele ari panapa ari pano ipapo kusekuru iwe uri kuno kuna kuno kusekuru panagara pana ndoti kusekuru mundevele uya kuno ura kuti mundevele akamira panapa nechindevele ndoti auye kuno pandiri kuno auye kuno pandiri kuno kusekuru remember mundevele anenge ari panapa ari papa kusekuru arira kunzi auye kuti pandiri panapa sekuru nechindevele remember uyu mundevele totara naye hauishona ndozoni chindevele ndoti kudii aparanza auye panapa auye panapa kubva sekuruka ndoti auye panapa ndoti uya pano mundevele kana ari apa ndoti uya pano kati uye pano kana chidanzi auye pandiri panapa sekuru iwe uri mushona remember uda kutaura auye anzgo chete nezvautaura unongoti uya lapa uya lapa apa sekuru apa mandibatsira sekuru mina kontutu vele ndochinotivhana sekuru sekuru lese handiti munhu yawauya uya lapa munhu yawauya kuno kwandiri kunoko ndamutengera mauya ngachitotenga mafetotenga mari atorumaka sekuru ndamupaka ndakuda uchimuti aiwa chidzoka zvako chidzoke kwakwaiwaiwoko kuchidzoka ndoti kudii manje papo chichidzoka hako achidzoka achidzoka kwaiwa achidzoka achidzokera aiwa zvine chidevereka sekuru murimeko munhu azvishionawo sekuru ndoti kudii ura kuti achidzokera aiwa kusekuru unoti remember pato achindevere kuti anzwisise kuti adzoke munhu iwo hazvinetsi unongoenda paanga ari paya iye awanana kuya ndomusiya ari pandaiwa paya obvauya kwanga ari obva kuti uya lava chipiri chakamusa kana zonera ipapo uyalapa andakuda kuti ndoinde koko uyalapa achaziva zokuita kana ndikazodozomutenga zvangusolomama mafetikuku atengwa sekuru obva waina kwanga ariwe obva muti uyalapa zvakwake kana auya lapa banga wamutora paya obvaenda zvake sekuru apa malibatsira sekuru ndotenga chinja chindiri taise kuti bhizinesi yangu ndofambe bhoni nyaya chindevere mina kontutu vele macholochokonewa vavasenhasi madam iri kubika chiko vakapirwa mari maamerica vakapira maamerica ndakaitika ndeyekuti vanambuya vaivakandoona kuti ndini mukwasha wavo chete anokwanisa kungatizwisisa plus vaivakanzaiva vatituka mukomana nemusikana saka ini vakazoriti aya uchitopana kuti tsano varore mukadzi wakabva varorwa aiwa sekuru aine vaikuzwisiswa chete ndakanzi achiva kugara apo free ezvini sekuru ndouraka mafandasi sekuru mafandasi rakadai so ndandakati kokokwana ndine umwe futi wati kudana naye musikana kuti kusaidi futi wati kudana naye zokunyukura aiwa zvesekuru mundiziwere inozibhusta kaini one out munyika upeta gwere nokure mchigaro sina kugara kule kanonesera chingwani machisekuru kuti ndikadotoranako kati ngatipinde mutauni tapinde mutauni macho zvinhu zvekanoda kakachida chicken ini kwaiskwama
shwama kake chida zve hanzi kwema fried potatoes ndinongo nakanaka sekuru asi kunapera mari kwai bega zvimwe chinhu chekwaya ndoko chizivi sekuru kanurwa nebega sekuru iko kandurozi sekuru kanokwedza inini apa ini mari yacho sekuru nochana ndokapei sekuru hainetse mani waunokaita iwe vatanoti airtime kachiti chimabhandles iwe uchibva wakapa mwana iwe kape mwana kape pamuviri kapa pamuviri akachaneti kana kaiti kakapinda muini muya memuri wahukunya kobva kati muri kunwa kanenge akakuda dhaka rekumbare riyerere pachuo sekuru muchiurire sekuru unakanopedza dhaka rekumbare mabhandles kanekakana pawhatsapp sekuru ndione mhino yako iyi akasvikika kambudza tikokabhedu kawa kapika wanekaurora kwambuya manje uyu umwe wacho wechituri trishan munomharare masere memunomhanobvara sekuru ipapo ndopashaishira nyaya manje ukaona uri murume uchidangana nomusikana kana mukadzi wausingazivi zita rake kana senome rake utori fambi fambi mwana mudiki ka unokakatorwa nemadhara unopenga iri andipambi sekuru ini ngade pambi nini sekuru peukana wani dai zvangu sekuru unati brother want to brother me ndingatokupa mawu sekuru akadagaka sekuru wouya nemari ndoyana sekuru andikutengesa madam How baby? Tindiro webasi. Ndinonoka. Sanga sinofana kuti kasike futhi. But nini nasifona ngokubaza nona naenda kumbe. Ayo nenda mangwana. Ayo. One. Unaenda mangwana lokuperekeza kumalelo. Ayo. Fred wanyanya every time uchungora machungodile nye tuchende kumba kwangu. Izwi zvanaona ngwari wego. Watu wanawakura. Aiwaka. Ini tinogona kuita 3 days munguva 1 weekend kunoko. Vana vangu vanenge vachichinduku. Kufanira kubuda pachena vana vangu vaziva. Yeah, ipapo right. But unozoti baba ndindavi baba. Ndofana kusvika ndakabata ndakapatawo something ndakagukuchirawo na mapaso chichi vanomhanyirawo vachizwa kuti ndidhidhi vachitambirawo something. Vandangu ndiri 1 2 Ndizvo zvichigadzirisa nditendende kubva ndinogona kuti weekend yatosvika. Mangwana Friday, Saturday. Ndofana kuti Friday right apa naso like ataende. Mangwana Friday. Ndofana kuti kumba ndakabata something. Aiwa, toswera tese Friday then iwo ukadzoka unoenda ndozitevera ndabva kubasa. Aiwa, udatese. Tenda tese. Kati unoenda ndabva kubasa ndobva ndazouya. Handindabatawo something. Ndizvo. I don't know, baby. I love you. You know I love you. My first love. Boy. Sure. Baby. Ndo watoigrasi rangu kana ndichatarisomira ndakambodzati baby. Alright, unondifonera nerenje basa tutaura. Iri movi. Alright, sha. Unongotarisa kanyama iri mofiri yamendoda china. Okay, it's okay. Ini unongoita ndozvandirichitodama. Panapa. I love you. Uye pakona pana. Nyadzisani kundora semwana mudiki inini kundora tsamana ndakamudza mwana andishande kumapassport andishande kumapassport mubvunzei aripo akauya ndakatonyazomudza akati zvondine hama dzangu ndipe mari ndokuitira within 2 days munozochima mari inini handisi ndoshanda kumapassport saka kuti uyu anopengero anopenga achakakupa mari inini mama ini handishanda kumapassport ini girlfriend yeshamwari yablazi wangu ini sisi vake ndo vane murume ane shamwari ina sekuru vane mwana anoshanda kumapassport ndachira mari yangu aiyo yamakaita mama yakaitwa nemwana ndo inozi illegal movement mama kana iwo ndotokusungisa ichete ndopika nehembwa yangu chacha ndikazopika mukazogara ndorukara handiti ndiyo vaitinozvigona aiyo ndakabudzwa kuti ndineuchitonyora aiwa plus zvamakuita makuita ruzha zvokuti toenda kumapurisa ndotokusungisa ini ndinotobatwa nemhosva unobatwa nemhosva yekudhisa
Musa kudhiza. Inandika kuzokona. Iyo ngandona ndikakona pano. Ndokata mwana wangu anga kusvika panapa. Ndokata. Mama, udah tahu Ini sang mama. Pakai boleh kita boleh kan? Boleh kan? Udah saja. Kan boleh. Mana pasti sih terus? Terus mana tadi cair itu? Enggak cukup kurang. Cukup kurang mama. Nanti di kota bahasa kaya mungkin. Lisa. Nah, Lisa. Lisa. Yes. Kumara rerudziwa. Lisa. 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 Hey. Kumara rerudziwa mneto. Kuri ndanoka shwandite wana wanchinonga padhoa apa vanosingadai. Iwe Lisa mokai. Lisa. Mura rerudzishwewo. Lisa. Saka mukuru wati mamusinganzwe noku yangu kubabesa. Naimi mukaitende kumunda mukwashi. Mukaitende kumuta ino zuva rabudakara. Pane zvimakwenzi zvandira munonditemerawo. Mama, umunda futi. Mama munoziva ndo zvinhu zvatakatiza futi kumusha izvozvizvi. Tikati takuya kunoko kuruziku kunoku kutauni kunoko. Yes. Takusvika kusangana kuno kumunda. Izvi zvimokona mama nditumvura mvura tiri kuita reinu tu. Izvi ndikati ndinoriekita mama haidi izvozvo mama. Kumunda ndokuti tidye. Mama izvi ndambowa nguva iyo. Ndongoza taimuka futi mama tiri kumusha uku. Hapana chandisina kuita kumusha uku. Zvese zvidhina ndaiforoma zvese. Mukatondana Lisa mama. Mukatondana Lisa mama. Inini anditumvura kuti mama atiiti mama. Zvinomukaramba kuenda kumunda munodyei pano? Moza mama ka. Even kumba kokoko. Ndaingoenda futi kumunda ikoko. Ndichitoona tushoko tochita travel ne branch patani. Ndina zvandaimbokwanisa ndinge ndichi. Mama shura. Lisa mama ndina mama muda. Inini mama ka. Ndikatosara ndichionawo zvangu kuti magetsi ari kunyanya kuperera papi chapo 40 ameno kana mama pose. Ndongogadzisawo ipapo. Ndono zvakamira sei. Lisa don't disturb me. Chimuka nomudziva murara kudaro. Torabudi. Apa mama akutondita disturb pana papa ndanditorora nesi dream. Yemari futi yebag. Munhu achita disturb munhu. Iwe chenda plus zvakachinja futi ka vakadzi nemauchicheziya. Ndaka kuropa. Kana usina ngoti zvoenda munda siyanda nazvo tazondoda umuka. Kurondini torembe tari kurumidza. Ndo pese tuhope twaundi tuhope tishoma. Ndopedza. Mambo akamutipenda. Unonoka kubva kubhora na boss. Ndaungopfeka hembe yako iyoyo. Hembe chinoadikita. Nochimanyere. Nochimbeta sei. Ndachimboitia murume mukuru. Kane mvura here panza. Nesura mvura yakawaya. Lisa ndokunda kwanyara kachiona. Tokoro kuti zvako zvakaita nesu. Shangwa ngoma. Busta. Nezura unomboona lipstick yangu. Lipstick yako? Kana lipstick kumunda nayo. Iwe ndoda kuzoishandisa ndadzoka nezura chigaba chepassport changu ndakazochiona chauko chakaiswa nani. Chimba chino kumunda ribewe riko. Kuda ukisani matsoko. Kukurova kude? Mabasa ya mama. Atidaro. Imi zvakaoma. Kumurora riko. Murora ndamusiya kumba. Kwasarire. Nikabasa kamwe kanga achimboita plus yani murora pane patsiri kuti wirirane izvo. Aiwa. Mutadza kuirira nekuda kwe. Mama kamurora wenyu wakunetsa. Aminoti kuenda kuchechi kana kunyarara chitema iyi. Aiwa ka. Kunetsa kwei uya naye tigare pasi titaurirane. Mama anoramba izvo kandakampa mari ka budget umbachaimo chaimo agona aziye chinonzi budget chii izvo ndikamusadeka umbonogarawo zvako namama vako akuti mama wako anoroya this and that ameni ndaroya nhasi ini nhasi kuroya nhasi
ndakakutengera imba kwamugere uko kuti kuenda kuSouth Africa ndichifamba ndichitambudzika ukadzidza ndikakutora ndikakuchengetai nhasi ndakuroya ipapo mama zvotondibata ndandatofunga kana kusiya mukadzi wake hausi zvatinoita inini ndichauya amai vako nekuroya kwangu ikoko tosipogara pasi handiti tagara pasi totaurirana kunamata uchiri kuenda zvako mwanangu ndikunamata mama handirege zvaukatanga uri musunday school uri mudiki uchienda kuchechi nanhasi mama ndiringodaro ndandambobvira ndasiya chite kweiye ari kubvuma here kuenda newe kuchechi zvepano neapo kana kuti aende kuchina chako chaiko dzimwe nguva nditofonerwa nefriend yangu kwewo mukadzi wangu autaura kuti mukadzi wangu haasi kuuya kana kuchina haasi kukomuniketa nevamwe zviri kuitika kumateki musangano haasi kuenda ndamushaya vabereki vake vari kuti chii zvimwe zvakaitika mama ndezvekuti kumba uku ndamupa mari yekreshi mari yozoendesa kundasai unopa mama vabhadharire mwana kreshi ndasvika mari wakaendesa here handina chikoida ndakwakazoya kuna hanzvadzi yake yakabva kumusha uko yakanorora kubudiriro ndoye wakakweretesa mari haminoti zvinoito here izvozvo waendesa mari yemwana wechikoro aiwa kana zvichiita kuti ndomukweretesa mari yekuti anorora mama mari yanaka ndakagadzirira kuti mari iendese mwana kuchikoro kana ndimo mama munozvionawo sei ndopandati mwanangu panoda kugadziriswa semakristu tikagadzira tirisu tega tinorasika tinotora chikristu mukati totora nasekuru togadzirisa togara pasi totaurirana kana zvaoma ndosaka vakuru vemachechi variko todedza mufundisi togara pasi toronga nekuti iye kana achikwanisa kutora mari yawamupa achinoti tanovarore pakuda chikristu mwanangu tipei kuno mwana iwe unogona kuverenga here utatibvarurira mafeuza hai yombanatsano ukutotedza gumba apa ezvino mari yemagetsi wadziusa nemagetsi unakasa pagumbo renyiri kanai izvi murwadziwa negumbo renyiri deramadziusa magetsi kana uchigona kuverenga tikupe hazvipiko tipe kuno utsvage mafeuza kunotopedzerwa time utsano mpanatsano ka makajaitwa siriti avajaitwa nde imimi ndatijusa magetsi ezvino uri kuona ichi ichi ndakuenda nazvo hapana chajusa magetsi panapa ezvino ichi chikushanda kuna kwamama ndakadayo chii chakanengedza kwamama ndakadayo chakanengedza kwangu murara muri imeni ukanatya kunyarara sononge takapuswa zvinzwa pamusoro mama momzika uyu mwana wanyuka utsano kawe wakajaidzwa ndakajaitwa nde we have the freedom here. Lisa ndiri kutaura newe. Hausunza kutaura na mama. Chaunogona kuya nezvikomba zvako pana zvakanaka. Mane liters mafuta. Tandira tuna kitchen. Tandira tuna zvese kitchen. Imokane hanzi benz. Wamwa kuya ne. Makati kwamwe. Tizvone. Kuseun. Kuri nani kwakadi unobvira? Haiwa kuri nani chati. Ndaisara kungofarira mvura iyoyi. Nyota. Nze kwacho kwapisa. Kuda kunaya. Iri padhuze. Manere yakaita nezuro kwedu. Kana kuna yara zveshe. Pakabridge keke vana vetotaridza kava vakati pamwe panobuda hove. Kakazara kudai. Saka yakanaya. Yakanaya. Yakanaya, mvura yakanaya. Mama nditsvaka pepa rinonzi chizve apa pai. Ketu. Chimbosiyana nezvezvo zvondozokuudza. Hausikona ndiri kutaura newe nzee. Zvanasikana ane mazuva ano zvamutaundi ka saka mafamba bhoyo vakwamapo transport ndoyambodwa ndinetsa was nelugage kamanje transport ndandimona rimota tidiki luggage pagara penya pana apa zoya bhazi apa ya bhazi davatona kuti hata kuenda tese manje uyo okay maita basa ndodambira mukamukoma noyanonzi Ketu. How are you son? This is son. Don't